Zita renyu ndiani mama? Ndenzi Mavis Murume. Mavis Murume. Handiti mune dambudziko ramuri kuti muri kusangana naro. Ungatitaura here kuti rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga nokuti baba wakatanga kuchinja pari pamari. Nchiti ndikavabvunza kuti baba ndiri kukumbirawo mari yekutenga chikafu kana yevana yechikoro. Vobva vatanga kuti handina mari. Vobva vatanga kuchinja vachigadzikira mari iyoyo pasi. Ndeita kunhunga. Ndeti zvinomboreva kuti ichi zvenziwa sango ndinanga kuti ndiri muroyi. Ndobva vazochinja vakati ndakubika sadzambodza. Ndati ndingabike sadzambodza mwana ane 34 years. Ndozotanga nhasi zvikanzi wakachenjeresa uri muroyi. Plus unombodza hama dzangu. Ndikaenda kunotora hama dzacho ndikadzibvunza dzasara dzisati dzafa. Inini ndiri munhu wekuti ndafirwa nevabereki vese, hapana wandinokwanisa kutaura naye. Ndobva vatanga kuchinja vachiti kana vakuraranirana 2 vozoya mumba na4 vagesa verara pacheya kana vacha. Kusvikira pari zvino ndobva vabuda mumba. Vakabuda vane 2 years vachirara, asi ndobva vastopa havataure neni. Vanongoya verara mugaraji mavo vebika imomo. Inini ndiri kushanda pabasa pavo ipapo, ivo havachashanda vari kugara mumba. Kana varara mugaraji mavo zvimwe zvese zvinamana matishu ndikutozvionera, chikafu chemumba ndikutozvionera. Ndiri munhu aninwa mapiritsi eBP, gumbo rakazopedzisira ranzi raita arthritis. Ndakuvaudza kuti sei mastopa kusandipa chikafu. Muri munhu akaroora akapedza zvese kuvabereki vangu. Zvikanzi uri muroyi plus wabhenda makumbo. Pari zvino kana ndikakumbira kana kuti vandigadzirire chemagetsi chaicho, firiji yakasofa kudhara kana aini kana mbacha hapana chavanonditengera. Ndingoona nhamo ndakadaro. Kusvikira pari zvino vakasumuka vakaenda Saturday vanodzoka Monday kumukadzi wavo haazi kuri, anogara mudhuze. Pavanobuda vachienda vakadzoka vakandiona kuti ndapinda mumba ndiri kubva kumusika. Ndopavanotanga kuenda kunikia gedhi kana kusandibatidzira malaitsi aesora. Ndegara hangu murime. Stovhu vakanditorera zvese. Ndakatozotenga imwe yandiri kushandisa. Ndokurarama kwandiri kuita. Ezvino ndaremara makumbo. Kufamba kwakunetsa, handigoni kufamba, ndiri kushaya mari yekutenga mapiritsi. Kusvikira pari zvino ndokurarama kwandiri kuita. Ivo vanoti dambudziko kana kuti chii chakonzeresa pakati penyu naivo kuti musawirirana? Havataure, hatichataura tese. Zvino takwanisa 5 years. Kutaura kwavo chete kwavanongopindura ndokokuti uri muroyi. Mune 5 years musingataure mese? Dzatokwana gore raperera. Muchigara mumba imwe chete? Vanogara vakabuda mumba. Mbacha kuti vadzitore. Pane muzukuru wandandakasira dhoo kuti apinde asara ari mumba. Ndaenda kumusika. Ndobva vapedzisira mwana wangu mukomana mukuru. Ndobva vapinda mumba imomo. Ndobva vatora mbata dzavo. Ndobva vasiya shoma. Saka dzirimo mugaraji ndemavari kurara imomo. Pamba pamuri kugara pamba pani? Pamba pemurungu. Ivo vaishandira murungu iyeyo. 15 years vari pabasa ipo. Kubva 15 years ari mwana wechikoro achigara nasekuru wake panext achitorwa nevarungu vachitamba creche. Kudzimara varungu ava vafa kudaro vakasiya vataura muromo wekuti iwo gara uchishanda uchizviitira. Ndakufundisa basa rese remagetsi. Vanogadzira maTV. Ndakufundisa basa rese. Wosara uchigadzira maTV imomo. Asi vana vangu vanofanirwa kuti vakubhadhare mari dzako nemalivhi ese wanga usingatori. Vana vacho havana kusvitora saizvozvo. Mudiki wacho ndobva auya ndobva taakugara naye. Pari zvino ari kutoronga kutengesa imba. Inini anga akandiporomisa ndamusenzera kwe21 years. Pasina kana malivhi kana chikafu. Ndaishanda in and out kutochekawo nelenmo zvese ndichiita kusvikira pari zvino. Munhu ane rwara kenzi zvototi ndaishandisa maoko ndabata ropa rake rekenza inobuda mumakumbo. Kusvikira pari zvino hapana chaari kundipa, hapana chaari kukwanisa murume. Pandikapedzisira ndamubvunza kuti sanga murungu yari kutaura kuti ndakutengesa imba ndinogara nevana vangu kufamba, ndinoita sei? Murume akandipindura kuti tinoti aenda kwake aenda kwake. Plus murume anga akaroora akapedza hana chikwereti nevabereki vangu.
sanga zvino murungu kutengesa kwaakuita anga akaniporomisa kuti anenditengera imba sanga akatanga nezuro ari kutorongedza zvinhu zvake handisi kuziva kuti ari kuda kunditiza here pane murooro waipapo ndakamubvunza kuti sei zviri kudaro ndobva anditsvagira munhu wokulebha ndobva auya kumba uku ndobva ataura kuti ndatumira munhu ndinoda kuti ukurukure naye pamwe ndiri kukanganisira makore ndobva ndataura naye ndamuudza anga akatominyepera kuti ndine senza 2 hours iye hadhihombe yekuti ndaicheka nelenomowa pamwe kumusika uku kuti ndiende ndione chokurarama ndoti pamwe aindipa mayusi pamwe anetogara 4 months akupa 500 yemabhondi ndiye ndapiwa kunzi nditenge chikafu ndozokupa akapedzisira akati murume ndaandiudza kuti tinoda kuti asvibe moyo abve pano ndione kutora mukadzi wangu mukanditarisa ziso iri kurohwa ziso rangu iri kuita tsanga murume wangu airova zvokuti akazosiya akarova anenge akakudzipa ndichitombosimuka ndienda kuavhundia kune mhan'ara kumapurisa etsudzo eregera saka pandazotaura nemurungu anegara kukariba kuti murungu akurongedza handisi kuziva kuti ada kuenda zvanga akaniporomisa pane chaandipa saka apa ndiri pakati pekuti ndinoenda kupi vabereki vakafa ndiani achandibatsira murume asundipa chikafu ngatidzokere pamurume pamuri kuti maane 5 years makamboedze musingataure misi makamboedza here kuchiedza hama dzake murume kuti mugadziriswe murume wacho zvaakuita akatanga parwara apa achibva kumukadzi wake paakandiudza kuti ndiri muroi uri kuudza hama dzangu kuti ndirwaroi ndakasumuka ndikaenda kunotora hama dzavo vakandiudza sekuru vari kuchigudhu kutienda ikoko ndikaenda ikoko murume wewo kuti haatsudzwe ane hasha haade kutaudzwa naye zvaanoita uzvione ndibva ndanotora tete parwara tete ivavo ndiva ndikaita amweni angu vekuisira gati ndatora tete ndibva ndauya navo ndibva ndavauya kumba ndibva ndataura kuti ndenyaya iripo tete taurei kuti ndakakunangei papi uroi tete wakati naye pana chandoziva ndibva tagara ndibva ndazofonera pese apa pandiri kuita zvinhu ndotofonerana natete nchivaudza kuti zvapakati pashaya mwana wanzvadzi yavo ikoko kuti afara akaudza mwana wangu anegara nemurume wake kuwaterfalls kuti udza amai vako asi taienda tese munhamo udza amai vako kuti mwana adi ashayawo kutadza kuuya kuti azotaura nemi ndibva tete vazoti ndoda kufona nditaure naye kuti uri kumbozviitirei wadi haungataurire munhu wanga wakaroora mutemo wekwedu ndokuti unebvisa gupuro kana usingadi mukadzi ezvino akatobhuloka hanzvadzi dzake haana waanetaura naye pafoni muri kuti murume wenyu ane mumwe mudzimai ane mumwe girlfriend yaari kugara naye inogara kupi iyoyo amene anongodzika kusaidi kuna keru zvoti anogona kubuda kuma5 enda ikoko kana kuma6 sanga kureva kuti haagare road hombe ndesaidhi raari saka pacho vanhu kana munhu asisade munhu kazhinji nevezera renyu vanoti ndipe gupuro makambosvika here pakutaura naye nyaya iyoyo haadaire rake ndirongopindura kuti uri muroi zvoti izvozvi tichitaura tese kana ndikaenda kuti ndiri kudawo chinhu ndafirwa nechinhu izvozvi firiji microwave ukapinda mba haana chaanipinda kupinda nokugezi pasaidi apa ndepane singi haasi munhu haadaire haatongeke mazvona kana kuti tichiziva kuti ikoko kwaari kuenda ndekuri kukonzeresa izvozvi mumota ndatoya one day ndakamuka ndikati hausiwo miri wangu wandinawo ndakatomuka ndibva ndati regai ndingotora ndine mabhurugwa ndinopfeka kana ndakasimba ndisina ndibva ndati regai nditore nokusaziva ndibva ndatotora ndoti ndakamira kugeza kuendawo mwana wangu aine 32 vana ivavo vari vatatu ndivaive kuti ndinodimbukira chevakuru ndakasunga ndinodimbukira chevakuru ndozomukira kuharare hospital ndakuoparisheni ndoya nawo ndinogara nawo 6 weeks vachigara parirenyacho ndichirara imomo ndichimukira kunoyamwisa mwana chidzoka naye vana vangu vatatu vakomana vairi nemusikana 1
asi kuti ndivaone inyasha vana vacho. Sanga ndakamiswawo, sanga iyo pfungwa yavo vanga vakati bhurugwa randauya naro ndezoritarisa kudai ndione tine mabhurugwa ekuti ane lining pakati. Rakatochekwa izvozvo ndauya naro, rakatochekwa. Sanga ari kutotora zvinhu zvangu vachitiraya kuti tikatorawo ndimwari ari kundiraramisa. Pandakambonzi ndine arthritis, ndakatanga kudonha ndichigadzirira mwana wangu musikana ari grade 7 paavhundera. Ndebva ndachekwa negirazi, rakapora nichingoshanda kuvarungu ndakadai. Handina action yandaitwa, ndebva ndazoti ndiri pamusiwo ndangwereka ndaita kunge ndaona chinhu. Ndebva ndadonha ndikatombopfeka bhonzo iri rikanzi ratsemuka. Uturu hwacho ndiwo wakazoungana apa. Asi ndaifamba pavakangotanga chete kugara kugirlfriend. Kana ipapa vakauya, ndebva ndatadza kufamba, vakaziva kuti ndabuda. Handigone kufamba kuenda kwandiri kuenda. Ndakatombotiraya kuti regai ndiende kuna 4th. Ndakaita chidzimira chokuti ndakanobuda ndakuenda kuCrimeboard. Hameno chavanongopinza mumaoko kana pamba ipapa. Vanotenderera kuseri kwemba. Kana kuti vanenge vachishandisa kurara kwavanerana na3. Hatirare izvozvo. Vakadzokawo. Kana vaenda 2 days, zviri nani. Vanenge vachingoridza redhiyo mumba imomo. Kana muchiti hamurari, chii chavanenge vachiita? Vanenge vachiridza redhiyo mumba. Kuma3 vesefara redhiyo yavo vakurara. Vanonwa vavo? Vanonwa. Pavanenge vachiridza redhiyo vanenge vachiita? Kana dai vasina. Vanenge vachiridza redhiyo vari mumba mavo. Muri kuti mwana wenyu mukuru ane makore mangani? Ane 35, ndowai 87. Vana vari kutiwo chii ende vari kupi? Ndimwe vana vari kungotambura saizvozvo. Pane mudiki angaita musikanzwa ane 21. Anogara kuWaterfalls nemurume wake. Kwozoita mumwe ane 31 ndari pamashopu apo. Mukomana wanda ndichitakarohwa kuno. Uyu mukomana uyu haasisina kugara ndinaye. Ndio chikafu chandodya ndechaanotodyawo. Angoita kunge rombe. Vakamboedza here sevana kuti vagare pasi vataure nababa kuti nhai baba upenyu hwedu uyu? Vana vacho vanotoacha ndoti baba vacho haasi baba vaive kuti unotaura navo. Saka imi mukufunga kwenyu murume wetu ngati ari kubata-bata here zvemushonga sekutaura? Ndofunga rute bata-bata. Ndoti ndandiri munhu ndanjizviitira, handibvumidzwa kuti ndiite chinhu changu kuti ndife nenzara. Kodai pasina kuti ndinotogamina zvokutati kuhodha kumbare ndandichitohodherwa nevamwe kuti ndikwanise kudi ndione kurarama. Sanga iye pfungwa yake iri kuti akashaya chikafu. Vamwe vanongoita kunge vari kufembera kuti vandibatsiriwo nechikafu. Ndinotoenda ndohodherwa. Pavandiri ndichitamba navo vanotopedzisira vasviba moyo. Vakangoona ndine munhu haachada kana kutamba neni. Unenge waungoomekeza. Vanomusvibisa moyo. Ndoti vanenge vachiona rima rekunzi ndiri muroyi. Ndokuita muroyi sei indera ranjirwa rwadziwa nemakumbo ndakasvinura. Sorry amai, saka rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe nderechii? Apa handichaziva pekutangira. Ndoti murungu ada kunditiza pa21 years munhu akatora kuleba akanditi tsvaga riya muro hatingakupe ndewo kuti hanzi tikakakuleta mari yako iri kusvika pa 400. Ndava ndati 400 US chete? 21 years. Vanenzi amatiza vanhu vacho, ndinotova nenhamba dzavo dzefoni. Ndevakauya vakakakuleta vakati haisvike kwesongo. Ndikati ndoenda kunotenga stendi dzanga akandituma. Ndakatoenda kudombo shava ndikanetsvaka. Dzimwe dziri kutamingira 4.5, 500 apanenge pasina kuvakiwa. Saka rubatsiro ndo ruri kundinetsawo kuti ezvina ruda kunditiza. 21 years hapana living ndichishanda mugarden, ndichitekewo heji, ndichitsvaira yadhi yese, ihombe yadhi dzacho. Saka ndezvandiri kuti ndiri kukumbirawo mazano pane izvozvo kuti ndoita sei. Murume asi kundichengeta. Murume ari kutaura kuti kana taakubva pano handisi kuziva kuti paanombokurukura nevarungu pamwe akatopiwa mari akanevakisira girlfriend yake. Ndone chandiri kuziva.
Saka baba nemurungu vanototaura vese. Vanotombokurukura vese. Ndoti ndovakatanga kushanda ipapo. Saka inini kuti ndizoziva kuti vakarongerwei, pamwe vakatopiwa mari, pamwe vanga vachipiwa mari nehweseri, munhu asingataure nei. Ndotanga kutovharisa murungu kubva muna August kusvika December. Ndazopiwa 60 US apa. Pese apa anga ari mahara, ndongoti hatina kwekuenda. Hatingogara mwana wangu chero ndiri kutengesa zvinhu zvepamusika, akaonawo mota yekugadzira mukomana ndiye asingadiwo wacho. Ndoti aremara wokunge inini. Pamba paimunogara kucottage? Togara kucottage, garaji ravangobatana zvoti ivo vachipinda mugaraji ndokwatotanga kupinda. Dzavangobatana, windo rangu rirapo, vachibika vachisuka, unotoona variapo. Kugeza unoyozogezawo. Matishu angu ndakaisa vanoshandisawo. Asi chikafu havachi? Aya. Kana kubika vanobika vega. Mugaraji imomo? Vanobika mugaraji, vanorara mugaraji. Kune masangano anomirira madzimai, makambotswa nezvavo here uye makambovatsvaga here kuti vakubatsire panyaya iyi? Ndakatoenda. Ndakaenda ikoko musi weMonday ndandiriko. Ndakatoenda vakati kumusasa project. Ndakaenda vakati nhau yenyu kuti munomu tinongokubatsirai kukutsvagirai chii vekuti vakubatsirei nemaererano nezviri kutaura. Vakanditi hanzi unoenda pakona peNDC apo ndepane maofisi edu. Ndebva ndaenda. Zvinhu zvacho zvinoita kunge zvavharwa. Ndasvika ikoko vakangonditaurira kuti nhasi tiri busy, asi vamwe vangu vachiitirwa anenge avhara. Ndoti pandikabuda akangondiona chete kuti ndaenda apa, ndatobuda nchinyepa. Saka ndiri kuti anoshandisa mushonga, ari kundivharira zvinhu. Kana vanhu vekuchechi vaimbouya vachindibatsira, pavakangopedzisira kuuya vachinamata kumba, vanenge vaneta. Ndechechi ipi vanhu? Ndopindira Salvation. Salvation. Kuno kumunopindira kusaiti kupi? Tinopindira kuMarabra. Marabra. Ko vakuru vechechi makapedza kutaura navo? Ndakatovataurira, vakatoneta nazvo. Vanouya vengokutaurira time iyo vanenge vachikuda, asi vanopedzisira aneta. Muri kuti murume uyo aimbogara achikurovai? Airova. Kurova kwake anodzvanya. Zvoti mungatarisa ziso iri, ziso rangu iri rakatoita rine ropa mukati. Saka anga asiya zvese. Endi tiri vanhu vekuti mukationa taiwirirana. Zvangoita chidiki. Zvoti baba vangu pavakauya vakatomuoneka, vakadzokera kwazvimba ndokwandobva. Amai vangu vakufa futi, vakatoti ndakusiyira mwana wangu. Munhu anga akakurumbidza kuroora kubvisa zvese zveumai haana kana chikwereti. Asi ezvino kana ndikafirwa nehama, haana dzaanoenda kunobata maoko. Kana dzake anongoenda esvika ipapo nguva dikidika kutodzoka, vanozosara veigapa atisi. Saka tiri kuti pamwe mukadzi yenda ari kudi anomushandisira mushonga. Manje anomushandisira mushonga ini ndandisingadi zvakawanda. Dai ari munhu anofunga, anenge angondivakisira stendi, ndaane vazukuru 3. Ndinogara hangu nevazukuru vangu ndichiita mabhindauko kuti ndione hangu mari yekudi yekutenga mapiritsi andino. Mapiritsi aya anoita mari kana muchatenga? Ezvino ndakutolimita, ndinotenga ari 20. Ndinotenga madiclofem nemaindos set naye ari kunzi earthritis. Earthritis yacho ndikanwa ndatoita kuwedzera futi kuita dzungu. Zvokureva kuti gumbo rangu iri hazisi mapiritsi, harisi kuda mapiritsi. Kana pandikamboenda kucheck-up, zviri kungooneka kuti kungoanwa hangu haasi kumbondishandirei. Saka zvese ndinechitenga $3 ari 20. Manje haazopedza kana mwedzi, unenge wautonitenga futi mamwe. Handiti. Nhamba dzenyu dziri paEcocash? Dziripo. Dzitaure nhamba dzacho kairi. 077 31 68 638. Dzokorerai futi. 077 31 68 638. Zita rinobuda ipapo rinonzani? Mavis Murume.
Mavis Murume. Saka izvi nezvanzi Mavis. Munokurarama sei kuti mine mwana wamuri kuchengeta uyu muwanewo at least chekudya mumba? Ndinototengesa, ndinohodha kumusika. Ndikahodha madomasi kuna iye shamwari yangu iyi yandibatsira. Ndikaendawo pamusika ndizeshaya kana dhora ndodya. Zvoti dai ndaiona basa ndaitombosenzawo kanzuru. Chinondinetsa chete kuti ndifambe kusvika ipapo, asi ndinoshanda. Kana ndikatoona rimwe rokunhingirika ndakamira so handirwadziwe, hazvidi kuti ndirambe ndakagara. Ndinotoshanda. Zvoti dai ndaiona basa ndinoshanda. Uyo zvakare nekuvaka kudomboshava kwamuri kuda mukawanirwa stand? Ndikawanirwa stand kune imwe yandakabvunza iri kuita ningiriki, iri kuita 5.5. Iyoyo panetova nemugodhi, panetova neningiriki ne2 rooms zvokuti unozoextenda, panetova netoilet. Tichipedza nyaya tirambodzokera panyaya yechipfeko chenyu chemukati chamati makaona kunga ari kushandisa ndo chaakashandisa zvaakashandisa. Asi munhu wokuti anobvunzwa anonditiza ndiri kutoita kunge ndiri kunhuhwa, ndiri kutoshamisika imi makamira pandiri. Kana dai ndagesa ndiri kutoshamisika makamira nemi. Mukaona mafoto yangu iri umu, ndiri munhu uya anga aine bvudzi. Ndaitomboekto drama ini pandikamuwana nana Stembira ava nana Aroni vari magarden boy. Ndaitombovawo munhu aiekta drama ndepandikazonana nemurume endiroora. Ndaekta madrama ndiri munhu anga aine bvudzi, asi pazvikatanga kuti baba vakuchinja ndakagerwa raundi yemusoro, ndiri munhu anga asingade maloko. Ndepandati regai ndiite sei, ndiite maloko pamwe bvudzi rangu ringamere. Ndabva ndadaro zvikanzi une nyepa, ndikatoritakura bvudzi kuenda naro kumashopu kuchechi, vakati ngatinamatai hatifurashire mutoilet. Ndikamuudza akanditi hazvina nebasa rese. Ndabva ndanyarara, taenda tese kuchechi. Kechi 2 abva kuchechi. Ndabva ndafuma ndakagerewa futi maloko ndiri munhu anga aine bvudzi kubva apa mutati maiti makarara pamuri kuseni. Ndinagerewa wotoriona riri papiro. Mazwana zvatanga ndepandikatanga kudai, ndiri munhu anga aine bvudzi asi sina bvudzi rinemera. Imi isusu tiri vanhu vatema, makamboedza here pachenyu kumbotega ndimbozvifambirawo ndimbozvitsvaka izvi? Ndafamba, hapana kwandasiya, ndaneta kumwe nchitorerwa mari nemapostori. Ndichienda Guruve kuchinzi ndiriko, ndichienda uku kunenzi kwaRisapo kunyazuri, kwese ndatenderera. Ndikasvikira ndikaenda pana mbuya Chora, ndakakuenda pane 2 weeks ndaenda ikoko. Ndikanetaura nyaya yangu, vakanditi pavakataura vakanditi hanzi zvese zvinoenderana ne50 kana uchibhuka unebhadhara. Ndikabhadhara 1 iko cash, ndikabhadhara 1.9 ndeyekubhukisa. Saka inini pandikaenda ndaifunga kuti 50 inevha yashanda zvese. Ndaenda ikoko handina kuziva kuti 50 ndeyekungoti uchingopinda imomo wotaura 1 problem. Mazwana hanzi 1 and 1 unotaura nawo kuti ukurukure nawo uonane nawo mutaurirana unebhadhara 100. Iwo apa uri kudi uri kushupika. 50 ndeyekungoti kutaura kwamaita 1 word. Ndera ndikangotaura kuti murume wangu akabuda mumba, zvatopera wobuda imomo mambu yachoro wotenzeenda mune imwe imba wopiwawo zvokunzenda unoshandisa wozodzoka nezvimwe tokubatsira nezvimwe tokupa zvimwe izvi kuti udi uende woningirika wozodzoka. Pakudzoka ipapo zvenzi tenga huku tezotairira mhepo dzacho. Zvenzi unoya futi uine 25. Kana ndauya ndine 25 ndeinezoshandiswa ipapo ndatenga izvi zviri kudiwa. Wenepinda ikoko ndebhadhara futi 50. Ini ndiri kutambudzika kuno kutengesa. Saka ndeitora kupi ndosaka ndisina kuzodzokera kunambwe. Kumapostori kuti muri kunonge makaito laki mukaenda kune vasingabhadharisi, vanotiwo chii senge panyaya yekuti bvudzi
munoona rakagerwa muona riri pasaidi pepiri. Vanenge vachingotaura kuti murume wako ari kushandiswa, mukadzi uyu anobata mushonga. Inini chaiye ndakarara first, ndakatanga kurakidzwa, ndaendawo kumapostori, ndakarara ndinotoratidzwa pakamonerwa jira dema, munhu aine ngundu. Ndokuti murume wangu paakabuda afurirwa nemunhu anenzi achikwama, amenoterega kutaura zita. Ivavo varume ivavo vakataura muromo wokuti murume wenyu tamutora tikutamba naye, asi mimi mukarega kudi, mukarega kuuya kuchechi yekuroma, tinokutsvagirai chii? Tinokutsvagira mumwe mukadzi. Still izvozvo vakaramba vachitamba tese. Achikwama wacho ndevaari kugara mingiri, zviri kunzi muzukuru wavo ndewakapira. Asi mukadzi uyu ari kunzi kwese kwandafamba kwakawanda zvokuti ezvinondaneta, torai chiudai, torai chiudai, ezvinondaneta, kunenzi kuneta. Kana iko kumapostori unotabhadhariswa $20 pawabata kamari pai kekuti ushandise, hapana chiri kubuda. Tichipedza vahanzvadzi, rukumbiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe kuti murarame nderekuti chii? Ndawanirwa hangu stand yekuti ndiende hangu ndigare, ndawanirwa hangu basa, ndiri munhu anoda kuzviitira, ndezvandiri kukumbira. Handiti dzokorerai namba yenyu futi zvakare. 077 31 68 638.